tokutembera muri Zimbabwe mune mufaro pano pa Zesty News pano pachange tichimhanya news updates ezvakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So vadikani, kana uri munyowani kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. So muri Zimbabwe tisingade kuwaste time yenyu, kuzara nhasi ndauya nemessage yaMr Geza vakutumira message kuna president. So muri Zimbabwe dauti muzvionere panyaya dzakadai, so hatina zvatinowedzera kana kubvisa. So muri Zimbabwe kana uri munyowani subscriber, tokumbira support yako, like this video and obva tudzawo mafungiro ako comment section below. Enjoy the video. Munzwe Mr Geza vachitaura. Ndarisimirai muone action. Ndoda kuti muchikuona action chete muchanakirwa. Zvinotirwadza isu muri Zimbabwe. Iwe munangagwa tiri kupedzera Z1 March kutokutaurirai. Ndo pamuchaona kuti when we talk of 31 first, hatisi kutamba muri Zimbabwe. Isu muchitoona so, we have reached the afternoon of our lives. Takura, but tinozvibvunza futi kuti in a way isusu mao veterans takakuregererai, because takasiya manationalist aya achiaijeka chunhu. Okay, muri Zimbabwe mangozvinzira Mr Geza vachitaura message yavo. So muri Zimbabwe tatsoka zvekare nezvakaitika nezuro manheru kuHarare. Kusisina kumira zvakanaka. Zvatotanga vanhu vanga vachitochema vachiti zvatanga. Mumwe anga achitotora video atutumira video anga achitonzi basopo vanogona mapress. So kuti muone. Boys, tona ziri kupisa boys. Tona ziri kupisa ndati, tona ziri kupisa. Maiwe, tona ziri kupisa. Kunohamba miwe cho munhu apa. Baba imi kuvanzwere vari kurova zvimapa.